Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Inzvimbo ine miti, ine tumasango kana nzizi dziripowo, asi veruzhinji vemunomu vari kuti musango rakadai mungabude mbada here. Zviri kushamisa nekukatyamadza vagari vemuno mamunamba munzvimbo yatakatsika kwaMurewa. Ngatifambei tinotaura nagogo. Vakarumwa neinenge ingwe, vamwe vari kuti imbada, vamwe vari kuti nzunza. Chiri kupiwa mazita akasiyana siyana. Hapana ataaziva kuti chinhu ichi chii chaizvo chaizvo, asi gogo chakavasvikira pamba. Mushure mekunge chabva panext door pavo, chazama zvekare kuda kubata vanhu vepamba ipapo. Gogo vakarumwa ruoko, ropa rikatobuda rikazara pasi, vakakwara paruoko rwavo, asi vakakwanisa kuenda kuchipatara kunorapwa. Ngatifambei tinzwe kuti chii chiri kumboitika mamunamba munomu, mekunzi ingwe inoerekana yabuda pakagomo kadiki diki, pakasango kadiki diki, ichisvika pamba ichiruma vanhu. Handei. Ngatisanganei nagogo vanyatsotiudza kuti zvakafamba sei musi wakasangana nemhuka yakadaro iyi. Gogo, makadii zvenyu? Ndipo makadiwa. Kuri seiko kuno kwaMunamba? Handizvozvi. Handiti. Kwakutyisa kakugara? Kwakutyisa kugara kuno. Ndisanangurirei pamakarumwa nechinhu chakauya ichi. Chinhu ichi chakangoti ndanzwa mwachiti icho icho ndakafunga kuti chi. Pakuti icho icho ndifunga kuti kunobatiwa chi huku nemakudo. Ndebva ndati mukomana tarisa kweigudo chi. Ndebva simuka akati mama, handichiwo. Inzunza. Ndebva nzunza. Enguva ino. Ndebva ndatarisa ndaona chikuya ndikati mhanya mwanangu chimhanyira mumba. Mwana uyo achimhanya apa kuti asvike mumba haana kuzosvika. Ininiwo ndaimhanyawo. Nenguva yandakachiona apa nenguva yekuuya kuzondikachikira. Ngoona ropa ichingobuda. Ndichiti usapinde mumba muya, tora chitora demo udhisikane nacho uchitema kumakumbo. Paitema kumakumbo icho chakangondiruma chete. Ndebva inini ndazoitawo simba, ndakabata hwani ruoko ndikaona rimwe racho rikushanda futi. Ndebva ndazongoti yese yekumberi aya. Ndebva ndabata. Ndebva mwana uyo achitema kusvika chaita sei, kusvika chafa. Ndipo pakazoregedzera mani. Zvinhu izvi zvakaitika musi wei gogo, ende yange iri nguvai? Musi weFriday kumapasti 5 ndemazuva radoka. Friday tiri kureva Friday yapfuura iyi. Nhasi Chipiri ka. Saka kubva nekwachakabva nako kwamainzwa vanhu vachidedzera uko, chakanyatsonzi chabva nepapi chaizvo chaizvo? Chakabva nepasango chemugomo. Zvinhu zvakadai zvinomboitika here kunoko? Handisati ndambozviona. Hamusati mambosangana nazvo? Alright. Chichikurumai muchitarisana nacho nemaziso chainyatsoita zvekuita sei chaizvo pamaitira kurwisa kuti mubvise inini? Changa chichingoti chakanditarisa chakangoti zazaza chete. Kana kutombobuda ndipo pachandimara mesi ko. Nemaoko. Ndipo pandakazohaka maoko yaye mani. Pandakahaka maoko yaye manje. Uyu ndipo angachitema. Ndikati tamushe pakutema ipapo kunitema nechii? Neruoko akaita katu. Demo riye richibhamba chiuya zotema inini. Sekuti ndanga ndisina kudonha. Naenda kamira. Dai ndakadonha pamwe dai ndakatofira ipapa. Inga zvakaoma. Saka makazoenda kuchipatara here? Ndakaenda nguva yacho iyoyo. Zvikanzi nehembe dzangu dzese. Akabva angondiita se
akangobva ndibawa jekiseni ndebva ndipa imwe piritsi ndebva azondipa amwe mapiritsi ndebva ndazodzoka mangwana akabva ndiwerengera majekiseni 5. Asi vaiti mazino acho adzika zvakanyanya sei kusvika pasi? Anonyatsa kutarisa. Kufunga kwenyu angava chiri chinhu chiri chega here naigogo, sezvo muri kuti hamusati mambozvinzwawo kubva kare nakare muno? Hapana chandikuziva. Ingori mhuka hayo yaingozvifambirawo. Amen. Ipapa ndiwe panisiri kuziva kuti imhuka yezvisifambira kana kuti chii, hapana zvani kutomboziva. Asi hazvikurovesei nehana here kuti makore ese mukugara hamusati mamboona chinhu chakadai chinonzi chauya mumusha chichirova vanhu? Unorohwa nehana zviri kuita ndiripe panenge pasina. Sekuti handiri mukuona mukomana wandinogara nayo ndiye wandinogara naye panapa iyeyo. Saka pamakadedzera hapana vamwe vanhu vari padhuze vakakwanisa kuuya kuzokubatsirai? Hapana munhu akazokwanisa kuuya zondibatsira sekuti umukwasha wangu anzanga akwira mugomo here umu aifona naabapuri paakazonzi achishedzerewa ndipo paakada ndikudenzwa kundwo kwaita sei, paakazouya apa ndipo paakaona chinhu chatofa, ndipo paakangokwanisa kutora machira ndebva andisunga. Ropa richibuda? Ropa richibuda akati kuti sunge ropa richibuda dai, ndikati sungai ndebva angosunga, asi machira aya akangozora. Ndakasvika nayo kiriniki ndakaona mota apo kwanga kwadoka ndebva tazokumbira mota yayo ndikati dai mandiita kuti ndiendesewo kiriniki. Ndebva ati aiwa kana mune mari yenyu kwirai. Ndikati ko ndoita sei usiku uno? Ndebva ndangobvisa kamari kandanga ndinako ndebva ndangoenda kuchipatara. Kwanga kwatosviba here? Kwanga kwatosviba. Ndebva ndazoperekedzwa naabi angu. Alright gogo, maita basa. Nda kumbotaura namukoma Chakanetsa. Mukoma Chakanetsa vanonzi vanorarama neurema, asi ndiye munhu anga aripo akakwanisa kurwisa chimhuka ichi akachitema-tema kusvika chasiya gogo. Mukoma Chakanetsa unova zvakare mwana wagogo, ndo vanogara nagogo. Ngatitaure navo tinzwe. Mukoma makadii? Madiko sister. Tiripo zvangu. Kotitsanangurire kachimhuka chiri kunzi chakauya ichi. Imimi makachinzwa, hanzi manga muri mumba mukanzwa chichidedzerwa, ndobva maita sei? Inini ndanga ndakagara pabhinji kuma55 ndakanzwa madhoo kuchimako. Amai vangu vakati dongorera uone kuti chikuitika uko, pamwe mwana akurohwa here. Ndabva ndadongorera nepa apa ndaona nani chimhuka chichifamba-famba, ndati pamwe inzunza chatanga kuuya kunoku. Amai vangu vakati mhanya tiza mumba. Ini kuti pandakada kuti ndivhure dhoo, amai vangu wavhure dhoo iri wabva warumwa ruoko. Amai vangu wabva wadedza kuti ndarumwa, tora demo. Ndabva ndatora demo apa ranga riri apa, tabva kumasowe ndabva tanga kuitema makumbo ekumashure yayaya. Amai vangu vakangorumwa bedzi zvokuti dai pasina kuti wakachibata maoko akadai wakatokachakirwa pahuro, asi nesimba rawo wakabata maoko, ini ndichitema zamara chapera simba. Alright. Mukukura kwenyu nhai pane pamakamboonawo here mhuka yakadai munomu? Hapasati ba, kubva since tichigara muno 2002 hapasati paita mhuka yakadai so. Saka kufungira kwenyu chingava chii chakonzeresa kunzi pangonzi pawanikwa mhuka inozoruma munhu? Kufunga kwangu ka ndikufunga kuti pamwe ndizvewanhu ndiko kufunga kwangu, nekuti hakuna mhuka yemusango
pama pemunhu kuti irume munhu asati ambozvinzwa izvozvozvo kana kuti asati ambozviona zvichiitika. Nanhasi so ndichiri kutya kuti chokwadi ko chii chakaitika pana mai wangu zvichadzokera futi here. Nanhasi asati kana ambogadzikana. Alright, maita basa. Ngatimbotaurei nababa muvakidzani vane pamba pakatanga kusvika chimhuka ichi vachizorwisana nacho chikatizira chichinoruma gogo pamusha patakagara. Baba, ndinokuchingamidzai. Tinotenda makadini tete. Ndiripo zvangu ameno kunokurisei. Kunokuri nani hako. Handiti. Ko zvimuka zvakubuda izvi nai baba. Zvimuka zvakatotoresa hana. Ndiri pamba pangu apa. Ndichingoti pindei mumba ndichinobvisa foni yangu. Nguva yandakada kuti ndibude ndibvise sola. Ndakaona chimuka chichibva nemugomo chichiuya kwandiri. Negomo ripi? Irori redu iri nairi. Iri riri padhuze. Riri padhuze nepedu panapa. Saka zvadaro ndakati mhuka iyi inoruma iyi. Ndakachitora sechimuka chiri kungotaurwa nevamwe ichi chinzunza. Ndakapinda mumba. Ndichipinda mumba chachisvika padhoo chibva chakumara dhoo. Ndandati chinoda kuurayiwa ichi. Ndandatora tsvimbo iri mumba. Ndachikandira. Chairuma bva chaisa kusaiti. Icho ndo chaitoruma. Icho ndo chokanda uko. Ndikachikandira bhaketi. Chikaruma bhaketi chikarikanda uko. Ndikatora amburera. Ndaikanda futi chikaruma amburera yangu ikanda uko futi. Chobva charuma huku kana nhiyo kadiki diki. Karumwa hachina kudya bva chakanda pasi. Chakangouraya chete. Chakangouraya chete. Ndobva ndashedzera mai vari apa. Vanga vari kukugadheni. Ndikati musauye kuno kwaita chikara kuno. Ndobva ndachingonetsana nacho chinetsana nacho. Vachaona kuti apa ndashaya zvekuita. Ndobva chakatenderera chauya kupi kuno. Ndakashedzera ndikati chakachenjera uko chiri kuuya ikoko chipuka icho chinoruma pindai mumba. Ndofunga havana kuzvinzwa here. Ndakangonzwa panguva padiki diki ndakanzwa kutochema amai. Ndarumwa. Ndikati ini kuti ndichiuya kunoku ndine asimba. Ndanga ndaneta manje handisina simba. Ndobva ndatomboti gare ndakazoti papapa ndobva ndakuuya kunoku. Asi ndakamboedza kushedzera kuti kuna mai. Ndikati mhanyai. Amai chakawaruma uku. Enda munowabatsira. Inini kunoku ndaneta. Ndobva ndazouya hangu kunoku. Inonzi nzunza iyi imhuka yakaita sei? Nzunza yakaita grey. Ine mavara eblack negrey miri wayo. But chipfupi so. But ndakangochitora senzunza wokuti ichochi. Nzunza idzi kunoku dzakazara here? Ya nzunza dziriko. Dzinoruma vanhu? Nzunza irume munhu inototiza. Asi ikasangana nembwa zvinorwisana. Zvekuti hapasati patomboitika kana nyaya yekunzi nzunza yaruma munhu. Kuna izvozvo. Kweichi chabuda ichi vamwe vari kuti ingwe, vamwe vari kuti imbada. Ya vamwe vari kuti imbada, vamwe vari kuti ndizvo zvari kungotaura vanhu. Asi sekuona kwenyu makaona ngechii? Ruvara rwacho rwembada. Kuno dzinowanikwa iri mbada? Ndisingazive because masango acho makomo kaya. Asi achisangana nemunhu pese pese kachiyachi. Ine makore mangani muchigara kuno? Zvuma 25. Hapana mbobvira pabuda mbada pamakore? Aiwa, kana tafamba semakomo asi tasangana nezvakadaro. Munotombopinda mumakomo? Tinotombofamba mese hapana patisingaziva. Asi hamusati machiona? Handisati. Tiri kuona gomo ramuri kutaura iri igomo diki tichikombeya nemakomo ari kukwa. Saka hatisiziva kuti mungagare chikare here? Secho chichi. Pamwe chinenge chirimo tisingasangane nazvo. Vamwe vari kuti zvimuka izvi zvingonzwika kuchema zvakabvira kare kare zvirimo mungazvitendawo?
Machemero acho izvozvizvi zvemapere ese. Mapere anongochema, makodo anongochema, makava anongochema. Saka ichi hasana chinhu zvemachemero acho ichi. Saka kufunga kwenyu chingava chii? Nekuti tingati mhuka Kozi yakadai machemero, yangowanikwa. inini machemero ekuti ingwe kana kuti mbada dzandainzwa ichichema. Alright. Asi ndikuti kufunga kwenyu imimi chatingati chikonzero chekuti mbada inganzi yabuda mukagomo kakadai aka. Zvingava zviri zvega. Hatidi kufungira. Tinongozviti pamwe zviri zvega izvi. Because hapana munhu watiri kufungira. Ana sabhuku akaziisa nekuti takatotora foto kuseni. Tobva taenda nayo kwasabhuku kuti next door ndozvaitika. Wakati alright. Wakaenda kukiriniki here? Tikati wakaenda kukiriniki. Zvakanaka. Alright. Saka after chaurayiwa chakazoendawo. Chakatorwa apa chapiswa. Chakatsva chese kutsva. Because takaona kuti pamwe chikadyiwa nembwa dzinoita rebhisi. Kana kuti munhu anogona kuuya otora odya oita rebhisi. Saka takaona bhiri ochipisa ndozviri nyore. Alright. Regai timbonzwa kune vamwe vanogara munomu mudhuze vatiudze, vatitsanangurire mafungiro avo pamusoro pechinhu chinenge ingwe, chinenge mbada, chinenge iko chinonzi chikara chakauya chikaruma vanhu musango pamba. Ndokumbura munditsananguriro, mundiudzawo mafungiro enyu pamusana pechimhuka chiri kunzi chakabuda chikaruma vanhu pamba. Inini zvechokwadi ava ndasawira wangu. Pandakazvinzwa ndakanzwa kutya nokuti tinounga goridhe murukova. Saka time yandakazvinzwa nzasawira wenyu wakarumwa nezuro. Ndikati wakarumwa nei? Zvikanzi vakarumwa nechinhu ichocho hachisi sei, haisi kuzikanwa kunzi chii. Ndikati ndichaenda ndinoita sendinovaona. So nezuro ndibva tauya ndikati rega ndivaone. Musi wekutanga ndakatanga kusvika wasipa enda kukiriniki. Ndibva ndanzwa mukomana achitaura kuti chinhu ichocho chakatangira kwababa evidence panext door apa. Ndokwachakabva. Ava panguva yavakati kokoyo ichenjerai. Icho chakabva chaziva kuti kune vanhu. Ndobva chabva chasikotanga kurumani ava. Mukomana uyu ndokuchirwisa wakaita ndobva achiurayawo. Saka kuenda kwavakaita nawo kukiriniki, vanhu vakanga vachitongotaura kuti izvi zvika izvi hazvisi zvega. Vanhu vese kana kutaura kwari kuti zvinotyisa since tagara muno mumakore akawanda. Hatisati tasei tazvinzwa. Nyaya iyo iri kutaurika yokunzi anagona muroyi chichi. Takambotora kufunga izvozvo kuti asi pane vamwe vanhu vane zvinhu zvavo nokuti madzibaba ava vakavhura sangano pamusoro apa. Ndakatomboda ndichisekana ndikati haisi nyaya yekuti iwo wakavhura sangano here, kune vanhu vagere muno vasingadi chipi izvozvo. Chitotaura ndikati izvi but zvinofanirwa kufambirwa, hazvina kuita sei, hazvina kujeka. Saka nekutaurika kuri kuita nevanhu zveshuwa vanhu vari kutoshamisika nazvo kuti hatisati tamboti tabvira takazviona. Asi hatingati here imhuka zvayo yabvawo mugomo makazara zvino. Haina kubva, isusu hatina kufunga ipapo. Takangofunga kuti zvairi kunzwa mwaiti nzunza. Tikati maybe yakarumwa negava. Saka yaita rebhisi. Ndozvimwe zvaitaurikawo nevamwe. Tikati asi izvi zvine chirevo chekuti hatisati tambozviona kuti zvinoitika. Uyezve kuti vazopona kudaroka inyasha dzaMwari. Munhu akarwira dambudziko iri nehurema hwaainaho hataifunga kuti anogona kuzviita sei, kuzviita. Saka vanhu zvakangotyisa kuti ndiMwari vakaita sei vakapindira. Maita basa. Adi zvenyu. Tiri vanhu makadiwo. Tiripo kotitsanangurirei kana chimhuka chiri kudya vanhu ichi. Chimhuka ichi kare ana sekuru vedu vakanga vachivhima murukova. Chimhuka ichi chaigara chichivashungurudza kare ipapo tichiri vadiki. Saka vakanga vachigara vanhu vaiisa moto kusvikira vakachemberawo vakasiyawo zvakadaro. Saka pandazonzwa kunzi chimhuka ichi ndicho chichiita, ndobva ndangofunga ndikati ndicho chainetsa vanasekuru vedu chemakore. Makore api weyayo? Kuma 1966 uku ndo kwatakakura zvichiitwa. Saka chakasiya vana. Alright. Saka kureva kuti kana akubuda mugomo achiuya muvanhu anenge ane nzara akasina. Zvinenge zvaane nzara nokuti mhuka dzese dzanga dziri musango umu hamusisina. Mangosara makudo chete. Asi kubva pamakore yayo naigogo
tingati pane makore mangani kusvika chimhuka ichi chabudikira kuya? Isusu kwedu kumusha kwedu kwataigara chaitouya kusvika pamombe dzedu padanga. Ndekupiko? Tinogara pamusoro apa. Ndikutaura kare ikako ndipo zvaizvinezvi taingofunga kuti zvichirimo chete. Nekuti hapana takazozviona kuti zvafa here mapere, tirikanzwa achichema futi. Saka tangofunga kuti zvacho izvozvo hazvina kuona kuti Hazvina kupera. Havasati vambosangana nazvo. Vanotenderera mumakomo mesu nembwa havasati vasangana nazvo. Zvekutoshamisa vanhu kuti koinga munovhimiwa, munovhimwa kwete zvekutamba. Hakuna akamboti asangana nembada. Asi kunze kwemapere, mapere acho haoneki masikati anooneka usiku. Mirai ndozokupai motaura because haisikunzwika ukuku. Alright. Asi hapana kumwe kufungidzira here gogo kuti hungave hushereketwa kana kuti kubata kunenge kuchitaura nemunhu? Ushereketwa takuhubvuma. Hatisisina chatichaziva. Takungofungidzira kuti seisusu takakura tiri muno titsanangudze kuvadiki kuti ndozvataiona kudhara. Asi hataingonzwa vakuru vedu. Asi kutosvika kwaye pamba yatosvika mbada iyoyo ichitotishungurudzawo. Asi zvazvakauya varungu vachigozviuraya, asi hatina kuzoona kuti dzafa here. Nokuti mapere taakanzwa achichema asi hatina kuaona pameso kuti iri. Asi kungonzwa kuchema kuti bere raichema ichiri kudhara ndiro riri kuchema iroro. Saka kureva kuti nanhasi mapere achiri kuchema? Anochema. Iyi mhuka iyi gogo, mukuziva kwenyu nemukuona kwamakaita mapere, ringava bere here? Aiwa, haringava bere mazuva ano, hakusisina izvozvo. Takutongofunga kuti zvatakazoona izvi zvanagona muro izvi ndizvo zvinhu zvacho izvozvo zvanga zvichitotishungurudzawo nakare. Izvezvi kubva pakaitika zvinhu izvi, kugara kwenyu mumusha munomu kwakamira sei? Vakarerukirwa, vakabviswa zvinhu, vakarerukirwa. Zvakatorerutsa vanhu vakawanda nekuti vanhu vakawanda vakarapwa. Asi hana dzenyu mimi dzakugara dziri papi kubva musi wakabuda chimhuka ichi chichiruma vanhu? Hana dzedu dzakutopisa futi kuti sei vazorumwa. Kare zvanga zvisingarume izvozvo zvekare zvanga zvisingarume munhu. Zvairuma mombe kudanga. Saka izvi nhasi zvana achita vakuya kuruma munhu. Ipo pambobva achiti munhu anobvisa zvinhu. Kubva kwabuda chimhuka Zvinhu zvachatonatsoruma munhu feya. Apo tiri kushupikana nazvo. Ndinotenda gogo, maita basa nenguva yenyu. Kutambudzika kana mukanomuona mutazonzi vanhu vacho ivo vanhu vacho nevasvino vacho vari kuti hatizvide, tiri kutotambudzika kuti sei zvakuuraya zera rakadai. Akasanganikwa mwana mudikani tanovafa. Saka toda kuongororwa tione kuti zvii.